Tasvika ndatorana nemunhu wangu patouchline. Right. Topinda mumba. Ndotora bucket rangu. Ndomupa chigubhu nebucket. Ndoti tanga wageza mboro yako. Ageza mboro yake. Ini ndinogara ndakageza kare. Inonzi touchline ndeipi? Touchline kinda panzvimbo dzemabhawa. Pane mapeg atinonzi timiri. Asi kumira kwatinoita kuti tendero kumira tine hembe refu. Okay. Tinofana kumira tine hembe dzinoattracta varume. Noti varume vazhinji vanofana kuona kuzhija zvakadzizvi. Pamwe pachinogona kupfeka sketi inotosiya hafu yegaro panze. Blue jog ndekudya mborosa munhu atunda. Okay. Umweni ndanoti ndoda isina condom. But asina condom manje tinechida madrugs. Okay. Ngokuti handi affect nema fluids emurume. Okay. Asi kazhinji tinosinya kuti iri mukondom. Okay. Mwana ndoda dog style makadza azvida noti tine operation. Mwana noti ndoda kuti uye pamusoro yewo nditire. Varume vazhinji avachadi zvokushandisa simba bosi vanakabva kumabasa. Okay. Vaneta. So kuti achikwanisa kudai musana abva kundowaka imba yemunhu, musana waguka, oramba zvachida hazvizvikwanisa sani kachinzwa kuda. Saka sisi tinobva tachivaita tirisu. Okay, muenda pamusoro manje. Tomupedzera bhora. Vanhu vacho vakangosiyana siyana. Zvakafanana nekuti ndosvika pouya imwe customer inenge ine kadora. Kuti umuitire chikapa chacho chinonetsa. Ini nangu vanhu vandinofarira. Vanhu vanenge vaine mboro dzavo dzakakura. Zvekuti ndikai Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa, munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatemana enyika kwese kwamuri. Chirongwa chedu chiri kupfuurira mberi, touchline hour apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzehanzvadzi dzedu dzinenge dzichitengesa bonde pa touchline. So tinonyanya kukurudzira kuti patinotanga chirongwa chino ichi achisi chirongwa chekuti chinoteererwa nemwana ari pasi pe 18 years. Kana makore ako ari pasi pe 18 years, pfuura zvako video ino usaione. Uye zvakare tinonyanya kukurudzira kuti kana pachinge paine vanyarikani, musaonere video inoi muine pane vanyarikani. Onerai video inoi muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana, nekuda kwemamwe mawedzi anotaurwa panapa anenge asingazoiti kuti munge muchiteerera muine vanyarikani. So nhasi ndina vatete vangu vandakagara navo pano vatoda kuti timbonzwa kuti ivo vanozvifambisa sei panyaya idzodzo dzekutengesa bonde. Atete makadini? Tinofara zvinhu riri sei basa? Basa riri. Handitika? Aiwa, tinotenda. So nauya ndinoda kuti tinyatse kunzwisisa kwamuri, munotengesesa bonde iri? Chokwadi. Right. Munotengesera muri kupi? Ndwanzoenda Green Court. Okay. Ndo kwamunotengesera. Right. Makazvitanga rini zvekutengesa, zvekuita basa iroro? Ndakatanga 2013. Kusvika pari zvino totaura kuti matone experience yebasa iroro. Chichi chakakuitai kuti mupinde basa? Nyaya situation. Ndamboroorwa, ndabuda mumba, ndakaona kuti kuchengetwa nehama usina chauri kuita zvinhu zvakaoma. Saka ndakambotsvaga basa kuti hausigero, wotonoti kushandiswa neumwe munhu uri mukadzi mukuru zapa wakanganisa kubika wasodi zvinonetsa. Ndakutanga chikuenda kutouchline. Okay. Saka muchitanga kusvika patouchline imimi, makatambirwa sei nevamwe vanenge varipo? Zviri nyore sei, zvakaoma sei? Nditsanangudzirei ipapo. Ichatanga zvinonga zvakaoma. Nekuti vamwe vanonga vagara varipo vaya vadi vanhu vanowani vanongouya. Pavafanira kuti ukaita kastructure kakangonaka-nakawo, so wakasimbawo zvakangonaka-naka, vanogona kuitira jela sokuitira panapa. Okay. Saka vanotanga chitokuitira jela zisingaiti kana kutora mhene isingaiti kuti oenda nayo osvika kuita rafu. Asi nekuzofamba nekujera vanonga atokujera unonga kushanda zvakanaka. Okay. Saka munotombopiwa munhu atori rafu utonzi uya kuda munhu enda naye. Anotanga kusvika
okupa mari yamataurirana iyeye pakuda kuti kuita bonde naye haapedzi. Kokuti naiwe kurumidzawo ndokudzokera ndokutsvaga mari. Ndiri pakutsvaga mari haapedzi anenge achinda kupa mari yangu. Azopedzisira ati chichidzosera mari yangu kuti hapana zvandaita ndinafunda chidzosere mari yangu. Tonoti munhu yakutoda zvinhu izvi umudzosera mari yake. Iwo hauna chawawana kudzoka futi. Alright. Saka so chinduudza imimi kuti kubva pamakatanga kupinda mubasa iri maane experience varume kuti vauye kwamuri munova attracta sei kuti wanyatse kuti haini toda kuenda kuna amai yangu? Kazhinji mapfekero aunenge wakaita unotoshama kunyanya noti varume vazhinji vanofanira kuona kuzhija zvevakadzizvi. Pamwe pacho unogona kupfeka sketi inotosiya hafu yegaro panze. Saka murume akaona izvozvo wakatsvukira tsvukirawo zvakanaka anogona kungoenda newe anotokuti uya tiite madhepi. Wasvika wakumba kuti mene irambe chiya pauri unomubatawo zvakanaka. Haunyanyi kuita rhafu. Unomubata sei pabonde imimi makumura hembe dzese unotombata unototi dhedhi totanga kutomuromedza zvakanaka kusvika makutoita bonde renyu zvakanaka mari yako akupa. Kana anakirwa nenext time mangwana anotokutsvaga anodzoka futi pamwe tokupa mari iri nani. Hadi rhafu yakanyanya. Alright. Saka parumenzi paya pane vamwe vanoti sisi kana nhengo chaiyo tinodya imimi kusaidi kwenyu munozvifambisa sei? Zvekudya nhengo uri pakutsvaga mari unogona kudya but mune mari yamunotaurirana kuti iwe une mari yaunoda ashanga kudya nhengo zvinhu zvakangooma anonya kuti unenge uri pakutsvaga mari ndipo mari yakati. Kana akawiriranawo newe mari yawataura anokupa, kana asingazvikwanisiwo anongosiyawo. Asi iwe nekudawo mari unogoti saka chindotsvagirwa yakati akakupa unongodya nhengo yacho ndizvo ngwadi. Alright. Saka ngatitarisei imimi mazuva ano tikuona kuti kune varume vakasiyana siyana, kune dzakachecheudzwa kune dzisina. Imimi munonyanya kufarira ipi? Ndinonyanya kufarira yakachecheudzwa. Ndiyo andinatsoka ndichitira yawo. Ndei muchifarira yakachecheudzwa? Zvitori nekamusiyana. Zvine kamusiyana. Yakachecheudzwa neisina zvine kamusiyana. Yakachecheudzwa nenatsoita hanesina. Alright. Ko pakukura nepakuita diki vamwe vanoti tumadora, imimi zvakamira sei? Yakakura zviri pakati nepakati ndiyo yakanaka. Akadora akazoita ndinogona kuti pamwe ari pakati pekuita kubva kabuda, pamwe wakosora kanobva kabuda. Saka akadora kabuda. Saka kadora ukatokosora kanobva kasoma. Kanobva saka vakashata. Alright. Aiwa tinotenda. Saka muindustry magaramo zvekuti matone vamwe vana makatoberekera imomo. Saka imimi chinditaurirayo atete kuti panyaya dzese dzamunenge muchiita dzekutengesa bonde mune tarisiro yekuzosiya here kana kuti ndo ratoo basa zvamuchoita? Ndo ratoo basa meno nekuzofambawo kwenguva kana zvinhu zvaaparinani but so far hapana kutanga ndotongoenda ndotori basa ndozvitoti vana vaje vaende kuchikoro ndikwanisa kutengerawo vabereki sipo neshuga kumusha. Zvanotorarama nazvo. Saka ivo vabereki vanenge vachiziva here mwana wedu ari kuita basa iri? Ndakambotanga singaudze chokwadi, ndakazotaudza chokwadi kuti ndo mararamiro andinotoita kuti handina mararamiro andingaita. Vakatoti mwana wangu sei wasarudza sarudza yakadaro, ndikati ando zvandakatoona ndozvoti wasandiraramisa. Ndakangondisiyawo ndakadaro. Alright. Aiwa tinotenda. Pane zvandinenge ndoda kunyatsa kunzwisisa. Ngatitarisei isisu pamunenge muchiita bonde paya. Pane imimi munobhadharisa mari kusaiti? Patinoenda kuGreenfield $3. Asi munhu akati ndine pondo auzosiyi ndechienda nemari. Unongoenda nepondo iyoyo. Yesi unotobhadharwa $1 sara $1. Asi padirwa $3 kusara $2. Kune mabhesi achiita ndobhadha. Alright. Overnight munobhadhara mari? Night kazhinji kacho $10.
asi akazochema chema 10 dzafamba kana ane $8 unongoenda pane kuzorara usina mari. Okay. Pane nyaya ndakanyatsa kunzwisisa kuti imi pamunoita nyaya idzi munosarudza here kuti inini munhu ini ndoda murume wemunhu kana kuti handidi murume wemunhu, munozvifambisa sei? Hatisarudzi. Munhu wese unoenda naye chero isiri benzi chete asingaperi. Ko vana mune mizera here yekuti munogona kuti uyu mwana wangu because varipo vafanira nemusikazwa uyu? Unongoenda naye hata anonga ine mari yake yakakwana. Unongoenda naye okupa mari yoita madhira akuenda kumba kwako. Usarudzi noti iwe wakamirira mari chari kudai mari. Alright. Toda kusvika panyaya yekuti mimi toda kuti kuti munhu arambe achidzoka kwamuri. Pane tongomubvunzwa wachitanzi chikapa, chinonzi chikapa. Chikapa ichi munochiita here makarara nemunhu zvekuti mumwe munhu anogona kuti wamai ava hawana chikapa? Muri pabonde apa munonyatsa kufadza, munomufadza sei murume kuti mangwana ati inini madha waya ndikuda kudzoka waya, zvekuti kana ndikawati ndikuda nebheki wanobvuma? Izvozvo tinozviita, asi kazhinji unowanzoitira munhu akupawo mari yakufadza. Zvafanira kuti munhu akupa ponda kuti ita chikapa zvinonetsa, asi akakupawo mari yakufadza unoita unatsomuita chikapa yokunatsomufadza zvokuti mangwana adzoke. Ende anotodzoka zveshuwa nemari andikutsvaka. Chikapa hatinoita. Alright, aiwa tinotenda. Saka muri mubasa iri mataura imi mukati hamunatarisire kuti munoda kuregera. Alright. Ko pane zvirwere zvazvo zvakafanana nanasiti. Munombowirwa here nedambudziko iroro muri muindastiri yenyu? Unosangana naro. Nekuti umwe munhu unogona kuti uri kuita bondi naye kunde munogona kuputika usina kushinzwa. Pamwe iye atori naye siki kudhara, unongo atobata siki atokupa siki. Saka kana watoona ndo zvavapo wakutoenda kuchipatara, asi injection racho rototengwa rotobhadhara. Alright, pane pakuda futi imwe mari wototenga injection yayo wakutobairwa zvipere. Umwe anogona kuti ndine mari yakati ngatiite inyoro ndine mari yakati, wozonoti mari yaari kutaura nezvaari hazvisi kuenderana. Umwe unogona kuti ndozorega ndaona nhengo yako, ogona kumuona kana ane siki yemhoko. Alright, nhengo munotoitarisa? Unototarisa, kazhinji kacho unototarisa nokuti umwe ane siki yemhoko. Saka munhu ane siki yemhoko zvinovava, anonga achida kuita pressure stirring, kondo munozopedzisira ratsimu. Alright, saka munhu ane siki yemhoko ndozvinotsemura futi? Inotsemura nokuti iye zvinomuvava, saka anonga achida kunatsokupisa zvakanyanya. Saka pakukwiza paikondo munogona kutsemura wakutopiwa siki. Alright. Saka unofanira kutarisa nhengo yemunhu unoti yakamira sei, nokuti vamwe mukufamba wakatora kudhara vatori nadzo siki dzemhoko. Umwe anototunda ropa chaiyo, atori nesiki yaye kuti anotunda ropa. Inonzi chipo siki? Handizonatsoziva zita rayo but zvitoripo. Munhu anogona kuti apedza kutunda dai katarisa kondomu rinonga tori neropa. Weisiki iyoyo? Siki iyoyo inonga ifanira kuti aende kuchipatara abayiwe, asi kuti varume vazhinji havadi kuenda kuchipatara, vadi kubayiwa. Aiwa, tinotenda, tiri kudzidza zvakawanda. Tiri kudzidza zvakawanda because pakashata ndenge sikatoziva kuti kune siki yekuti munhu anotunda kutotanga kutoinzwirawo panapa. Saka imimi munenge muchitonakidzwa here pamunenge muchitoita bonde paya, kana kuti pane nguva yekusvika kuti musisina mafeelings enyu anobva kupi mimi muchirara navanhu vakawanda? Mafeelings panenge pasina. Unongoita kuti unonga uri pakutsvaga mari, saka unonga achingoti ungorara naye zvekuti inini ndirapiwa mari. Pazvekuti unatsonakirwa feeling chaichai panenge pasina. Feeling inotoda time. Kuti munonge muine time yenyu nemunhu wako muchinatsowirirana. Panonga muchimbobatana manje munhu atoti ndokubata panonga kuti shamwari ngatitoita zvekuti tiite tiri kudzokera kubasa. Saka nguva yekuti toswera kuita romance Alright. Saka muchiri kurangarira here mimi kubva pamakatanga basa renyu kusvika pari nhasi, munhu wamunoti nini akandikecha akandiita rafu akakuita ichi? Pandakatanga kuita basa rangu munhu akandikecha akandiita rafu, musi wandatanga kuenda kubva first time yangu ndine umwe munhu akanditi short time yemari.
madhesi acho anga ari $5. Okay. Ndikamuti $5. Akati unoitira kupi pandamudza pabhesi zvikanzi aiwa ngatiendei pachipasira pachikonapo sabhadhara bhesi. Saka ndakaona seari kutonditiwo kusaidhi kwangu ndisazvikurerukire pandaenda naye. Ndasvika mari yangu akanga andipa ndaitatoisira imwe shamwari yangu chitoti kwandikuenda kuti sangano kunozomupe mari yangu. Akati angondiita hafu ikoko, akati ari pamusoro asiri kupedza ndoti naiwe uri kunonoka si uri kunonoka dai ndira kuenda kubasa kasi chindidzosera mari yangu yandakupa. Ndikati aiwe mari yako indatosiya uko sinzi wabvira undipisa usi kupedza paatanga kundipa mupama vanhayo ndokuita sei anditi kuti ine mupama ndopandakasinga pane ndakarara ndakatosiya pendi rangu ndikasiya bhutsi ndakatoenda sisina kana pendi kana bhutsi ndakasiya ndakasiya ipapo pandatitangomhanya ndichitoda kupama ndiye munhu akandita. Makazombomuona kuti iri kuvaita mukazombomuona? Andinazombomuona ndanoona dzonicherechedza zvakanyanya. Dzindi akaita sei? Koma pendi makazodzekera kumutora? Ndakazodzokera kumutora mangwana makuseni. Makazoona zviri? Ndakazviona zviri. Inga zvakaoma. Saka so mane wana wangani muri muenda zvino? Pakauya murume nhasi ari kuti inini ndakuda zvemba. Muchiri kuda zvemba here kana kuti matoita give up? Sofa zvemba handisuzvida nekuti mumba umu tinotoona vari mudzimba umu vari kutochemawo ichiti mudzimba makaoma. Imimi zvitomborina nekuti hamuzorari musina kana $5 kana $10. Mudzimba umu hamuna chimungu, manogona kusiyira dhora chero chaichidya nevana. Ndopane mari yemanhero, ndopane chingwa ndibona munhu achitotenga gangwa nebhuti. Saka totonoti mudzimba umu hamuna chimwe. Kwakuri nani ndotodya zvandoda. Uri yangu. Alright. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. So patinenge tichitoita hurukuro nemi papapa muri kutotidzidzisawo zvimwe zvinhu zvinenge tisingazivi kuti zvinofambiswa sei muindustry iyoyi. So kune umwe murume, kune umwe mukadzi nhasi ari kukuona ari kuchiva life yenyu yamuri kurarama yekuenda patouchline. Muri kuda kumuti kuti nhasi? Handongomuti kana mumba mako kana zvichiri kuitira shingiriro mwangu nekuti kubva uku kauku hauzarari usina mari but ine matambudziko akasiyana siyana. Umwe anogona kutokubudisira banga chete echitoda kutokubaya usina kana chawamutarisira akutoda kutokutora mari yako yawashanda iwe. Saka kana mumba muchiri kuitira shingiriro urimo kubva uku tiri kungoendera kungoti hapana kutamba ndopatikurarama nemhuri sofa pati kubva hakuna chiripo. Garai mumba vari mudzimba mubate vari monyu zvakanaka mugusikana nezvimari yavanokupa iwo. Ndozvandiri kuvakurudzira. Alright. Aiwa, ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. So thank you very much muri yeZimbabwe. Ndochirongwa chinenge takakubatirai zvakare zuva ranhasi pano pachirongwa chedu Touchline Hour chatinokupakururai pano paTichCatch MTV patinenge tichibata nyaya dzehanzvadzi dzedu dzinotengesa bonde. So ndofunga manzwa mararamiro nematambudziko avanenge vachisangana navo. Tinotenda zvikuru. Kana kachinge kari kutanga kusvika pano paTichCatch MTV ndokumbira kuti mosiya masubscriber channel yenyu kuitira kuti patinokanda chinopisa musarasikirwe, zvakare musakanganwe kubaya kabhatani ako kabhero kanoita kuti patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. So patinenge tichiita nyaya dzakadai tinenge tichikurudzira kuti munge muchidzidzawo kuti alright ndo upenyu uri kurarama vamwe vedu kunze uko. So wamwe wakapinda neisiri sarudzo yavo, vamwe wakapinda vaine matambudziko akaita kuti vange vachipinda munyaya dzakadai. Saka ndofunga menge muchinzwa hurukuro yetinge tichiita. So mashoko ekugumisira muroda kuwasira ndeyekuti kudini? Hani ndiri kukurudzira vari mudzimba kuchengetedzai dzimba dzenyu. Kunze uko hakuna chiri kunogona kuramba murume uzototambura zitori wese kuti unototi mumba mangu manga muri nani ndaitodya vana vachienda kuchikoro ndichitorarama. Saka chengetai dzimba dzenyu, musachiva life yekubvawo. Life yekubvawo inorwadza uye yakaoma. Zvandinokurudzira kuti vari mudzimba avo hama shamwari.
tinotenda muri yeZimbabwe madzinzo vanhu vari kune vari kudzimba kuchihure zviriko asi zvisi zvinhu zvatiri kukurudzira uye hazvisi nyore semafungira munenge muchizviita imimi kuti handikatobuda mumba ndakutoenda kundoita chihure, ndakutoenda patouchline, ndakutoita mari yangu. Unogona kusangana nematambudziko, unogona kubayiwa nebanga wobva watofapo ipapo. Uchitoda pamwe utori munyukama uchitotanga uchingosvika wobva watobayiwa nebanga wobva watofa, zvinobva zvatodhakwa. Saka kana tiri kudzimba ngatishingirire guys. So tichapfuurira mberi tichinzwa hanzvadzi dzedu kuti dziri kurarama sei vari kuita basa iroro. So thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dora, Dora, tete.